vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Muregedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvanyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo, uye zvekare inini mukomanashi I am a pastor's wife, but mukoma kuti ndinge ndichizova a pastor's wife pane zvakawanda zvikukutu zvakaitika, and each and every day I always live with regret because ndinozviziva kuti ndakatorerawo umwe uyo ainge achifanira kuva akazova married to my own husband, but kana vabereki vako vaine mari zvimwe zvinhu mukoma zvinongoitika nyore nyore. But at that time zvinhu izvi pazvakaitika I thought kuti this was the best decision of my life, but now I regret, like even though ndiri mumba pari zvino, but I feel so much pain, like ndikatarisa murume nevana I know kuti he did not love me in the first place, but iye akazotomanikidzika kuburikidza nemasituations kuti ange achizondiroora. Zvakaitika mukoma ndezvakudai so: murume painge achiri kubible school, saka akabva azoya kuchechi kwedu, saka ainge aine musikana wake waainge achidanana naye who was part of the present worship team, but iye zvake ainge akanaka musikana iye, but unfortunately ainge aine vabereki vainge vari very poor, so ndokuzopinda kwandakazoita. So after church vabereki vangu vainge vari machurch elders vakabva vazoinvita uyo akazova murume wangu. Tikabva tatowana mukana paya wekuti tinge tichitaura, even though pakunotaura when I tried to seduce him kuti ndinge ndichitonorara naye, akabva azozviramba, akabva andiudza kuti iye ainge aine munhu wake waainge achida sezvatainge tichiziva, but mukomanachi ndakaramba ndichingomumanikidzwa paya kudzamara vabereki vangu vazoipindira nyaya yacho. Ndopa akabva azondiproposa, and then it was introduced in church. I still remember that day. Ndakamuona musikana wewe achitoyeredza misodzi because iye ainge asina kana kumbotarisira kuti this was what was going to happen. Ndokubva zvatoitwa official paya, tikabva tatotanga kutodanana. Since vabereki vangu vainge vaine mari, zvinhu zvacho zvakabva zvazoitwa very fast, the whole process. Ndokubva tatonzi paya ari kufanira kuti ange achiuya kuzondiroora, ndokubva atoya akatondiroora paya, then tikabva tatochata. Everything was being funded by my own parents because vabereki vangu vainge vaine mari, vakewo vabereki vainge vasina mari. Saka achizonondiroora zveshua akazotondiudza kuhoneymoon kuti he was going to learn to love me because he was still in love with that girl. Akabva ati instead of using my heart, zvimwe zvinhu in life zvinoda kuti unge uchishandisa pfungwa dzako. Nanhasi uno hake anozvitaura, dzimwe nguva anoti mwoyo wangu unorwadza when I think about her, but I am happy because if I was going to be with her, zvimwe kuda kana motikari ndingadai ndisina kana kuzombosvika pakutenga motikari, but because of my parents now he is a successful businessman because vakabva vazotibatsira tichibva kuhoneymoon, ndokubva tatotorwa tikabva tazonorakidzwa the house that they had gifted to us. So mukomanachi ndo zvandakaita izvozvo. Ndakatorerawo umwe musikana wemuchechi medu, and what pains me the most is that musikana uyu even his soul was lost to Christ. Nanhasi uno ndakazonzwa zvichinzi iye anotongoita yese yese. Kubva ipapo she stopped going to church. I think akangozvidza kuti zvinoitwa kuchechi ndezvenhema, and that is what pains me the most, knowing kuti musikana uyu she stopped going to church all because of me. Saka I feel as if I did let God down by making this girl to stop coming to church. So ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Pari zvino zvedu tava kunoku kwatiri kumhiri kwemakungwa, where we are pastoring one of the church, one of our branches that is here in this country, but vanhu zvavasingatozivi ndezvekutoti amai Mufundisi, the woman that she thinks is very holy, ivo vatoriwo neziskandal ravo iro rakaitika almost 18 years ago. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu avo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu, where strange things indeed they do.
happen in this world. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyomukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu ende uye zvekare musazopawo vanhu mafone numbers angu chingotiwo ndiri kurarama ndiri munyika yevatorwa. So mukomana Ashe irini I was someone that was trusted by his own boss. Ndainge ndiine umwe muIndia wangu uyo wandainge ndagara ndichishandira nazvino iye muIndia uyu haatombozvizivi kuti ndini ndakatomuita set up mukoma and the reason as to why ndichiri kumushandira it is because I feel as if I might still be under the police radar. Saka ndiri kuti kana ndikamboti chovhei kwezvimakore ndichimushandira ndichita sekunge munhu ari kutambudzika but mari mukoma mari takatostoka uye zvekare takatoita mamwe mainvestments ende mainvestments iwawo mukoma kunyange zvikanzi nhasi ndasungwa mainvestments awa handina kunomaita ari muzita mangu but ndine vamwewo vanhu vandakashandisa. Fortunate enough baba vangu vakazoti vachinoshayika vakabva vazonoudza amai vangu kuti ivo vainge vaine imwe secret yavo, vainge vaine imwe mhuri yavo, then vana vaya vakabva vazogamuchirwa. Saka ndine imwe brother yangu uyo wandakazoita kuti zvimwe zvacho zvinge zvichizova muzita make and this thing it is known in the family kuti ndo zviri kutoitika. So apa ndiri kungomirira chete when the time is right sezvatakaudzwawo neumwe murume uyo he is a lawyer watakazoapproacha about this issue akabva azoti iye achatiudza when the time is right then I can start using my money again. Akangotiti for now you might be under the radar, you need to relax a little bit. So mukomana Ashe muIndia uyu ndainge ndatova nenguva ndichimushandira, so handizivi kuti pandiri ndiri munhu anotevererwa nemweya welaki here. He is not the first man to trust me in such a way. Ndakatomboshandira umwe murume uyu ainge ari wekuZambia. Murume uyu mukoma aisvika pakunditrusta zvekuti sezvo ainge aine umwe mukadzi wainge achidanana naye aitondipa mari obva ati enda unomupa apa mari yacho inenge yakawanda chaizvo zvekuti dai ndaida kutiza ndaingotiza nayo mari iyoyo kana kuti aikwanisa kungondipa motikari kuti enda kwakati ndaizoti paya kana ndodriver obva azonditi ndakanganwa briefcase rangu rine mari, can you turn back? Ndobva ndazodzokera paya ndobva ndatoona kutoti ko zvamanga muine mari iye aizongondipawo mari obva ati you are someone that is trusted. Saka ndichibva ipapo ndopandakabva ndazotanga kushandira muIndia uyo ane mawholesale ake. Saka munhu wekuti ndaitongoona kuti anogara aine mari, worst of all paakazotanga kundijaidza kuti pamba pake ndinosvika at any given time uye zvekare motikari yandinenge ndichida kungoshandisa ndinongoshandisa. Saka ndakabva ndazomurida ndikabva ndaona kuti alright from Monday to Friday mari aende nayo kumba, anowanzo kuzoenda nayo mari kumba musi weSaturday patinozoita knock off kuma12. Ndakabva ndazoronga nevamwe vakomana paya, takati taronga mukoma game redu then we rehearsed over and over again. Takaita mwedzi wose mukomana Ashe muIndia uyu each and every Saturday ainge asingatozvizivi kutoti aitotevererwa but taishandisa motikari dzakasiyana siyana each and every Saturday kuzonosvika tichizonomutorera mari every weekend. Paya taitoti kana tachaisa paanobuda panenge patori nemotikari inenge ichitomuteverera kumashure ende painge patori neumwe murungu patakazviita zvinhu izvi. Ndokusaka asina kana kumbogara akafungidzira because iye aingoona kumashure kwake kuchidrivwa motikari nemurungu otongofungidzirawo kutoti murungu maybe kune kwaari kuenda izvo. Ainge atoriwo munhu ainge ari pakati pekumutresa. Finally mukoma the day arrived paya then ndokubva tazobhagura mari yacho yainge yakawanda mukoma yandisingakwanisi kutaura because vanhu vanokwanisa kuzoziva kuti zvinhu izvi zvakaitikira kunyika kupi. Mari iyi takaibhagura mukoma and we shared the money accordingly ende nyaya yacho mukoma haina kana kwayakazomboenda because we did our thing in a very smart way. Ndokubva tazogoverana mari mukoma pakabhagurwa mari. Kana ndichiti mari pakabhagurwa mari refu, kana mukaona panozopindirawo varungu mudhiri racho iroro you have to know kutoti anenge ari mamillions. So umwe naumwe went on his way. Sezvo inini I was someone that was directly linked to this man ndo patakabva tazoudzwa kuti
ini seni zvangu ndikufanira kuti ndinge ndichimborelaxa. Saka mumba mukoma nemudzimai wangu tinokwanisa kutomboita stress yekutoziva kutoti ipapapa you need to buy something but at the same time utori nemamwe mazikumari awakachengetesa somewhere but usingakwanise kuti unge uchiishandisa mari iyoyo madiro because we are still waiting for our lawyer kuti ange achizotipa the go ahead. Nditori nema-assets that are moving on the road, ma-assets andakatotenga mukomanashi nemari yakatobva ipapo padhiri. Ndiyo confession yangu iyo mukomanashi. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section pakaipa hanzi kana mukaona dhiri rekuti nyangwe varungu vanenge varimo mudhiri iroro, you need to know kuti rinenge riri dhiri rinenge riri powerful and strong, hanzi panenge paine mamillions anenge achida kubuda. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo mucomment section mukoma vedu ava. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri murume uye zvekare ndakaromba ndiine makore 28 years kuberekwa. Pari zvino ndava ne31 years mukomanashi. Inini mhiko dzangu dziri very simple but dzinonetsa because kuconvince munhu uyo anenge agara aine pamoveri kuti ange achisvika pakunorara newe pasina dziviriro zvinhu zvinotinetsei. Saka ndiri munhu wekuti I am always moving from one place to another and my hunting ground kazhinji ndinowanzo kuita hang around kunzvimbo kwekuti kunenge kuri kudhuze nekumaclinics, so I can just wait. Ndinotoziva kuti vakadzi vaya vanenge vaine pamoviri vane mazuva avo avanoenda kumaclinics for my checkup and stuff like that. Ndinozoti paya kana vakadzi vaya vava kutanga kubuda muzvipatara ndopa ndinotanga kupatrola. So what I do is ndikaona munhu anenge achifamba ari oga aine pamoviri but handifarire hangu kuti ndinge ndichizonodziita mhiko idzi pamunhu wandinenge ndichiona kutoti nhumbu yake inenge yakura. Ndinowanzo kufarira kuzviita pamunhu uya wandinenge ndichiona kuti nhumbu yacho inenge ichiri diki, then I offer that person a lift. Ndinoti kana ndaita offer that person a lift mukomanashi ndinobva ndazomukumbira rudo ende vamwe vanoramba but what I've discovered munyika medu munomu zvinhu zvakaomera anyone. Kazhinji paya ndinotogara ndatojaja munhu, ndikatojaja munhu ndobva ndatoona kutoti munhu uyu kuti ndinge ndichimuhwina hunge ndatomuburitsira chi100 kana kuti chi200 US. Ndinobva ndangopa munhu uya mari mushure mekunge ndamupa lift ndobva ndamuti you know what, the Holy Spirit is telling me to give you this money. Ende vazhinji vacho ndinowanzo kuvapinda ndichivaudza kuti I am an evangelist. Ndinotofamba ndine maBibles angu andinenge ndakatoisa padashboard kuitira kuti munhu ange achizokasika kunditrusta. Then ndobva ndamuti the Holy Spirit has spoken with me and the Holy Spirit has told me kuti ndiri kufanira kuti ndinge ndichikupa mari iyi. Then ndinobva ndazopa munhu uya mari. Saka ndinoti kana ndamupa mari iyoyo already inenge yakatodeketererwa mukuzonotaura munhu uya even though achitoona kutoti zvinhu izvi zvandiri kuda kuita zvinhu izvi hazvisi right zvekuti ndingadanana nomumwe murume apa ndiine pamoviri but anozongoita attracted to mari because then ndomubvunza kuti saka situation kumba iri sei, are you okay? Saka munhu anozoti paya kana tava kudanana then ndinobva ndamupa mari. Mazuva ekutanga tinokwanisa kutoita bonde redu tichishandisirana dziviriro but nekufamba kwenguva I will try to convince ye. Ndobva ndamuti ini ndodawo kumborara nemunhukadzi anenge aine pamoviri ndichinzwa kuti zviri sei. So mukomanashi ndo zvandinoita izvozvo. Then ndinoti kana ndarara nemukadzi wandinenge ndarara naye then anobva azobva pamoviri paya but ndinomeka sure kuti by the time pamoviri panozobva ndinobva ndamuudza kuti shamwari kuti tirambe tichidanana hazviite because ndinotya kuti murume wako akazofind out kuti this is what we are doing munhu anokwanisa kuzondikovadzisa. Ndobva ndatongobloka munhu uya and sometimes ndinomboregedza kushandisa sim card riya randinenge ndichishandisa ndobva ndatanga kushandisa rimwe. Apa ndinenge ndatova noumwe munhu zvekare uyo wandinenge ndichitofambidzana naye. So mukomanashi ndo mhiko idzodzo dzandakatemererwa kuti ndinofanira kuti ndinge ndichidziita kusvika ndichizonopinda muguva. Mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
ichibva kune mwanakomana uyo. Zvakangoma hazvo vedwe. Hanzi my hunting ground, hanzi ndizongoita hang around kudhuze nekumaclinics. Hanzi vakadzi vanenge vaine nhumbu paya pavanenge vobuda, ndo pandinenge ndava kuvateverera one by one, ndichivateverera one by one, then I propose a love to them, and vazhinji vacho nekuda kwemasituations vanozobvuma. Strange things indeed they do happen in this world. Please ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyomukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndauyawo ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai. So ndinewo muroora wangu uyo kwandinaye. Muroora uyo mukoma, right now I am looking for anyone who can assist me, because madzimai vacho vakandibatsira ndakanzwa kuti madzimai ava vakazofa. So zvakaitika mukomanashi ndezvekudai. So nemuroora wangu takaita kakunetsana. Iye ainge ari kuCape Town, saka akabva azoti tete inini kuti ndige nichiuya ikoko handichakwanisi. Ndikabva ndati hazviite kamuroora, iwo handiti ndiwe unofanira kuti unge uchiuya here kumurume. Saka takabva taita sekunge tatadza kunzwisisana paya. Iyewo hanzvadzi yangu akabva azoita zvinhu zvake in secret, akabva aregedza kundiudza. Takazotozviziva mushure mekunge munhu atoenda kuCape Town ava kutogara nemunhu wake. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakabva zvandirwadza, because ndainge ndichida kuti mwana wamai vangu agare ari padhuze neni, ndichikwanisa kumonita kuti if is everything okay. So ndakabva ndamhanya ndikabva ndaenda kune vamwe madzimai mushure mekunge andiudza kuti ini sisi ndatoona kutoti zviri nani kutevera mukadzi, saka ndichamuconvinza kuti tinge tichizodzoka tose ikoko, isusu tiri muno muJoburg. So ndakabva ndamhanya kwavari madzibaba vaya. So ndakabva ndazomhanya kwavari madzimai vaya. Ndakati ndaenda kuya mukoma, ndo pandakabva ndazopiwa zai iri. Ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichienda pamharadzano dzenzira. Ndakati ndaenda paya mukoma, ndikabva ndazonzi ndinge ndichiriputsa zai riya. Ndikabva ndaita saizvozvo, but usiku hwacho mukoma ndakabva ndamurota muroora wangu uya achinditi saka nhai tete, kungoti murume ange achiuya kuzogara neni, punishment yamungandipa ndeyekuti munge muchizondiita ngomwa here. Zvinoenderana here nhai vatete? Komadi mangoita zvekuti tinge tichitaurirana tichionesana. Saka ndakangoti zvimwe kuda ihope. Mangwana acho makuseni ndiri kubasa, ndo pandakaramba ndichimbofunga nezvadzo hope dziya. Ndikabva vafonera madzimai vaya vakabva vazondiudza kuti heka handiti makati imi hamusi kuda kuti ange achizozvara here nehanzvadzi yenyu. Saka ndakangoti tigare tangoputsa mbereko yake. So mukoma ndo zvandakaita izvozvo. Nanhasi unomuroora uyu kuti ange achibatira pamuviri zviri kutoramba. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vatete avo. Strange things indeed do happen in this world. Ndo inonzi African magic akomana. Hanzi takaputsa mbereko yake, now atova ngomwa, simply because iye anga akati hanzvadzi yangu iuye kuCape Town instead of iye ange achiuya kuJoburg. Pakaipa.